Basa rapera, ndinoenda kumusha, uko kufa kunopfeka kusafa. Ndichamuziva Muponesi apo achazouya, iye anondigashira mumusha. Ndichamuziva, ndichamuziva, apo ndichazomira naye. Ndichamuziva, ndichamuziva, nematsvadzi mumaoko ake. Ndichazofara kwazvo kuona uso wake, nekupenya kwemaziso akewo. Moyo wangu kumkudza ngerudo runemutsa, anondigadzira musha kumusoro. Ndichamuziva, ndichamuziva, apo ndichazomira naye. Ndichamuziva, ndichamuziva, nematsvadzi mumaoko ake. Ndinotondera ava vadikanwi vakafa, kuti ngerufu tapatsana navo. Apo Jesu auya navo tichasangana, asi ndichatanga kuona Jesu. Ndichamuziva, ndichamuziva, apo ndichazomira naye. Ndichamuziva, ndichamuziva, nematsvadzi mumaoko ake. Achanditungamira kupinda mazambara, apo tisingazowi neurombo. Ndichaimba nevese rwiyo rwekufara, asi ndichatanga kuona Jesu. Ndichamuziva, ndichamuziva, apo ndichazomira naye. Ndichamuziva, ndichamuziva, nematsvadzi mumaoko ake. Ndichamuziva, ndichamuziva, apo ndichazomira naye. Ndichamuziva, ndichamuziva, nematsvadzi mumaoko ake. Ndichamuziva, ndichamuziva, apo ndichazomira naye. Ndichamuziva, ndichamuziva, nematsvadzi mumaoko ake. Kwazivai vana vaMwari, ndokwazisai mose muzita raJesu, amen. Mufaro wangu kusangana nemi pakudzidzwa kweshoko raMwari. Idi Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakukomborerei nenguva yamatora kuti muwane kuteerera shoko raMwari. Tichadzidza kubva mubhuku raLuke, Luke chapter 17 verse 3 kusvika pana vhesi ndera 5. Musoro wedu wenyaya uri kuti iwo, Ishe tiwedzerei kutenda kwedu, increase our faith. Tichawana nguva yekuteerera kuverengwa kweshoko. Vhesi ya3. Vhesi 3. Chenjerai, kana hama yako ikakutadzira, Chenjerai, kana hama yako ikakutadzira, umurayire. Umurayire. Kana atendeuka, Kana atendeuka, umukangamwire. Kunyange Kunyangwe akanomwe, akakutadzira kanomwe nezuva rimwe, nezuva rimwe chete, akadzokera kwauri kana akadzokera kwauri kanomwe achiti, "Ndatendeuka," "Ndatendeuka," umukanganwire. Zvino vapostora Zvino vaapostora vakati kunaShe, "Tiwedzerei "Tiwedzerei kutenda kwedu." Ndo nyaya yatinayo yatoda Mwari vatibetsere kuhwisisa. Pasati pataugwa nyaya iyi naJesu, ukaverenga vhesi ndera 1 navhesi ndera 2, Jesu anoti kuvadzidzi vake, hazvingaiti kuti zvigumbuso zvisauya, hazvingaiti kuti mukurarama zvigumbuso zvisauya. Iwai chinhu ichi, vana vaMwari, hazvingaiti kuti mukurarama tirege kutadzirana. Saka Jesu anototi kuvadzidzi vake, hazvingaiti kuti zvigumbuso zvisauya, asi une nhamo uyo unouya nezvigumbuso. Zvazviri nani, zvazviri nani kuti munhu iyeye anogumbusa vanhu asungirigwe guyo pauro pake. Kana asungirigwa guyo pauro, ondokandigwa mugungwa rakadzika, pane kuti agumbuse vamwe vevaduku ava. Unoziva kuti kana ukasungirigwa guyo, indakakurira kumusha nambuya, guyo zidombo zihombe rataikuyira dovi nambuya. Saka ukaritora zidombo riya, ukarisungirira muhuro yemunhu, wobva wandokandira munhu mugungwa, zvoreva kuti munhu iyeye haagoni kubuda mugungwa imomomo. Saka nedzimwe nzira, kurerutsa mashoko, Jesu ari kungoti zviri nani munhu anogumbutsa vamwe vanhu afe pane kuti arambe achigumbutsa vamwe vanhu. Moziva kuti kune kumba kwatinobva, varipo vamwe vanhu vanotongozikamwa nekugumbutsa vamwe vanhu. Kana tikatanga ifamily meeting, munozviziva kutoti haitoperi, achiita nharo chete. As long kapfungwa kake kauya nako padare ratagara mumhuri kasina kugamuchirika, meeting iyoyo haiperi. Jesu, ihwa mashoko ake zvaari kutaura. Ari kuti zviri nani ufe pane kuti urambe uchinetsa vanhu. Chero kubasa kwenyu unotozikamwa, meeting ikaitwa iwe usipo, chero quorum yakakwana, unotongouya, "So long ndaandisipo, hapana zvamakataura." Iye akazotaura izvozvo kuti zviitwe ndisipo ndiani? Akazozviapuruvha ndiani? Ihwa, mwana waMwari, Jesu ari kuti zviri nani ufe pane kuramba uchigumbusa vamwe vevaduku ava. Muzati varipo vamwe varume so vanorova vakadzi vachisanganisira nevana zvose. Mukore uno watiri kurarama, uchine munhu achiri kurova mudzimai, kuri kunzi naJesu, aiwa shamwarika, zviri nani ufe, mukadzi nevana vozosarawo vachirohwa nemhepo iri nani, iwe zvako wazorora. Zviri nani munhu iyeye anogumbusa vamwe asungirigwe paguyo. Kana asungirigwa guyo muhuro make, akandigwe mudziva. Iwai mhai, kamutukiro kamunoita murume ako, kamupopotero kenyu, mahwe amunoshandisa, aiwa mai, haafadzi. Ari kusiya mwana, akutoona senge kucommita suicide kuri solution nemashoko audzwa namai. And vanotomuudza, "Baba vako vakandimitisa, ndobva vatiza vakaenda. Uri kuzviona wakuda kunditambudza sematambudziro akaita baba akandiita baba vako ini." Iwai mhai, iwai mhai, musapa mhosva dzemwana, mhosva dzababa kumwana. Mukona makutora mhosva dzababa muchidzisa kumwana, muchitambudza mwana. Kuri kunzi naJesu, mhai, zviri nani mufe, mwana asara achiwanawo kurarama zvakanaka. Saka but kana apedza kudaro Jesu kuti zvigumbuso hazvingaiti kuti zvisauya, asi ane nhamo anouya nezvigumbuso, zvazviri nani kuti afe. Asi ochizoti manje pavhesi yatiri kuda, vhesi ndera 3, chenjera hama yangu, kana hama yako ikakutadzira, uirayire. Ndo pandotanga kuvhiringana naJesu zvishoma ipapa. I expect kuti munhu akanditsika konzi auye kwandiri oti, "Sorry, ndakutsika konzi." I expect kuti munhu akanditadzira adzoke kwandiri. Onditi sorry, ndakukanganisira. But Jesu haasi kudaro. Ari kuti chenjera, kana hama yako ukaitadzira, uirayire. Saka nedzimwe nzira, hama yangu haisi iro iri kutanga kuuya kwandiri, asi ndini ndiri kutanga kuinda kundotaura naye. Vangani vanhu vausiri kutaura navo izvezvi nekuti uri kuti kubva zvaakandikanganisira haana kuuya kuzondikumbira ruregerero? Iwe mwana waMwari, ndiwe uri wrong, nekuti ndiwe unofanira kundomuudza kuti wakandikanganisira. After all, vamwe vacho vakaita mukusaziva. Hava vanototi zvose zviri right, hapana nyaya, haanotozvizivi kuti akakanganisa. Saka iwe ukasandoitaura naye, hapana chinobuda. Seanochenjera hama yangu, kana hama yako ikakutadzira, number one, unofanira kuirayira. Number two, kana akatendeuka, umukangamwire. Haapereri ipapo. Oti kana kanomwe pazuva rimwe chete unofanira kumuregerera. Vadzidzi vaJesu vanoti, "Ishe, tiwedzerei kutenda kwedu." Zvakaoma izvi. Hatigoni kuzviita nesimba redu, asi tinozviita nesimba ratakapiwa naJesu. Hatiiti nesimba redu, tinototsvaka Jesu kuti atiwedzere kutenda kuti tigone kuregerera. Imagine, imagine maane 7 years muchidanana nemukomana wako. Handizivi kuti muri kuitei, kuti idoctorate of relationship analysis kana kuti chamuri kuita chii, handizivi. Madanana for 7 good years, ongozouya oti, "A shamwari, patakadanana pakwana." Wochimubvunza, "Ko chii chaitika? Nemhaka yeusasandidi?" Ongoti, "Hazvichangondiitiriso." Chii chaimboita kudhara chisasaiti izvezvi? Ungoti, "Ndiri kungofeelinga kuti hazvichaiti, ndiri kungohwa kuti hazvichaiti." Chii chisasanatsoita? "Ndiri kungohwa kuti hazvichaiti." Jesu ari kuti asasatodi kudero, zvichitorega kuita kudero. Chenjera hama yangu, kana hama yako ikakutadzira, umurayire. Kana akatendevuka, sisi, hanzi naJesu muregererei. Mukoma, matandobvisa mari, vana tezvara vatodya mari, matoronga nemuchato, matogadzirisa keke, keke ratovepo, zvekudya zvatovepo, zvose zvatoungana, matounganidza vabereki, vatokwira kubva kumusha, vakauya kuzoungana pavenue kuti vana vaakuda kuchata. Maakuti maakuda kupinda mumuchato. Mufundisi ochiti, "Chitaurai sisi, muri kuzvipira here kugara nemukomana uyu nekusingaperi?" Ongowa mukomana angonyarara, kana kuti wawati musikana wako ongoti zi. Sisi, natsoitsanangura. Tati maakuzvipira, "I do." Matoshinga here kuita "I do"? Nekuti kana mapinda apa, hamuchagoni kubuda. Ongoona musikana akatarisa pasi, otenga mudonhedza mutodzi, do do. "Ko chii nhai sisi?" "Ah, zviri kundiremera kutaura." "Chii? Chii chiri kurema kutaura?" "Ah, ah, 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 ndiri kuhwa kuti ndikada kundogara nemukomana uyu, hatingagoni kugarisana zvikafamba zvakanaka, nekuti mwoyo wangu waora, handichawi kumuda." "Ko chii chiri kuita kuti usamuda?" Haana chekutsanangura. Asina chekutsanangura kudero, vaJesu ari kuti iye ataurirana naye. Kana mataurirana naye, kana akatendeuka pachivi chake, umukangamwire. Moziva kuti vadzidzi vanoti kudii? Vanoti, "Ishe, tiwedzerei kutenda kwedu." Nei vari kuti tiwedzerei kutenda? Vanoti izvo hatigoni kuzviita nesimba redu, tinotoda simba raJesu kuti atibetsere. After all, umwe mudzidzi anga aripo ndiPeter. Peter ndiye anozikamwa nekukasira kupindura. I'm sure ndiye akati, "Ishe, tiwedzerei kutenda kwedu." Nemhaka yari kuti tiwedzerei kutenda, ari kuti, "Jesu, ndine munondo wanditori nawo, nditori nebanga riri paside apa. Saka muri kuti here Jesu, pandiri kudzokera kumba, ndadzokera kumba, ndasvika mumba, ndowana mudzimai wangu ane chikomba, ini ndaa ndasiya zvose Jesu ndikakuteverai, ndawana ane chikomba, Jesu, muri kuti here ndosvika ndichinegotiate? Ko nhai mai, saka zvama ko maakuitei zvenhai mai? Makangamwa here kuti ndiri kungofamba hangu ndichiparidza naJesu, but muchiri mudzimai wangu? Ndiri kudzoka kumba, muri kureva here Jesu kuti murume anenge atori nemudzimai wangu, ndosvika ndomuti, 'Ah shamwari, uyu waunaye, maybe haana kukuudza, mukadzi wangu. Ndiimwatori mudzimai wangu, ndotomuda, tichiri musvitsa, zvitori right. Saka iwe ndokumbirawo upfeke hembe dzako zvakanaka-naka, wotora hembe dzako woenda hako kumba kwako nerugare. Ah, Peter ari kuti, muri shuwa here, Jesu? Zvekwangu zvinoti ndivhomore banga. Kana ndavhomora banga, ndovabaya vose vari vaviri, vofira ipapo. But kana mataura, Jesu, abvani tiwedzerei kutenda kwedu. Jesu anoti kunyange kanomwe pazuva rimwe chete, even seven times, akava akati, "Ndakanganisa, sorry," woti, "Aiwa, it's okay, zvaita, ndakuregererai, ndakanganisa, sorry." Seven times. Imagine, imagine baba, makagara mumba, magara, ndobva mangosimuka mukati, "Rega ndobetserana namai kubika." Vari pakati pekufuraya mbatatisi, vachifuraya mbatatisi dzavo, mobva mataura mashoko asingafadzi mai. Mai votora pani yemafuta yekufuraya mbatatisi, vokukuturirai mumusoro, mobva matsva nemafuta vokufurayai. Jesu ari kuti taurirai nai navo. Kana vakatendeuka, vakati, "Sorry murume wangu, handizivi kuti chii changondibata so, amheno kamweyawo kangopinda mandiri," hanzi munofanira kuvaregerera. Mavaregerera kudero, wobva kuti, "Chindipa makiyi angu emota." Hanzi kunyange kanomwe pazuva rimwe chete, "Chindipa makiyi emota ndimanye kuchipatara ndinorapwa." Mai vongondopinda mubedroom, votora makiyi emota yenyu, vobva vaviga zvavo muhomwe. Vaviga muhomwe, voti, "Baba, makiyi handisi kuvaona." Mouya motsvaga makiyi. "Makiyi wanga uri apa, makiyi wanga uri apa." Momatsvaka, momashayiwa, mofonera ambulance kuti iuye izokutorai. Panongosvika ambulance, mai vobva vangoti, "Ameno baba, so zvaa zvangondibata idi, makiyi ndinda ndinawo, ndinda ndatomaviga. Oi makiyi emota yenyu." Motora mota, momanya kuchipatara, moti pamwe zvaringana. Mamunodzoka kuchipatara, mobva mauya muchibva kuchipatara makapiwa mabhandeji. Mai zvavanoita manje, voti hapasina zvari kugona kuita oga. Pachinhambo chokutora mabhandeji aya vachikumonanidzai nebhandeji pamaronda zvakanaka-naka, vobva vatora zisellotape rekukora-kora riya, vobva varimonanidza muviri wenyu wose. Varimonanidza so, pavanoribvisa zisellotape, vachidhonza nyama ichidambuka ichibva nesellotape, vachidhonza nyama ichidambuka. Jesu ari kuti taurirana naye. Kana akatendeuka, iwe umukangamwire, kunyange pano kanomwe pazuva rimwe chete. Moziva kuti baba, muri pakati pekubviswa bhandeji riya riya, panonzipo panodiwa Betadine kuti maronda apore. Mai vobva vandotora bhatiri remota, vodurura asidi. Vadurura asidi pachinzvimbo chekuisa Betadine, votora kotoni, vonyika muasidi, vobva vakuisai panyama, nyama ichidyika so, muchiona nyama ichichereka. Jesu ari kuti taurirana nemudzimai wako. Kunyange kana akatendeuka mudzimai wako, iwe unofanira kumuregerera. Vadzidzi vaJesu vanoti, "Ishe, tiwedzerei kutenda kwedu, hazviraramiki izvi, kunyange kanomwe pazuva rimwe chete." Anoti kudii? Matthew chapter 18 verse 21 kusvika pana 22. Verse 21. Verse 21. Petro akauya akati kwaari, Zvino Petro akauyako akati kwaari, "Ishe, "Ishe, hama yangu ichanditadzira kanganiko ndikaikangamwira?" Petro uri kubvunzirei naiwe Peter? Jesu wataura 1 akati kanomwe pazuva rimwe chete, saka waakubvunzirei nhai Peter? Peter ari kuda kuconfirma kuti asi wairevesa here murume uya kuti kanomwe pazuva rimwe chete, anonatsokahwisisa here ka7? "Ndeiwe Jesu, hama yangu ichanditadzira kangani ndobva ndairegerera?" Anoti kudii Jesu? Jesu akati kwavari, Jesu akati kwaari, "Handiti kwauri kusvikira kano "Handiti kwauri ka7, Peter, kandakambokuudza kaya kaya. No, not seven times, asi kusvikira makumi asi kusvikira 70 anoverenga kanomwe." Jesu wachinja statement. Pekutanga amboti seven times, but this time ari kuti seven times ishoma, Peter, seven times ishoma. Kana wauchitiri kuti kana pa7 hausati watanga, but 70 times seven times. Sisi, kati kasvika here 70 anoverenga kanomwe? Nhai mhai, murume ati akurova here? 70 anoverengwa kanomwe, kwete kubva gore ramaroorana, asi kubva musi zvezuva rimwe chete ati asvika here kanhamba iyoyo. Dambudziko redu ratinoita chinonzi kuregerera, kutora munhu womudzosera paanga ari asati akutadzira. Kana ukati wandiregerera, unonditora wondibvisa pastate yandiri, wondidzosera pastate yandanga ndiri ndisati ndakutadzira. Nedzimwe nzira, ndikakukwereta ndikasakudzosera mari, kana ndikauya tikataurirana ukandiregerera, next thing chatofanira kuita kukweretesana, nekuti wandidzosera pandanga ndiri ndisati ndakutadzira. Chana taa tichimbodanana zvakanaka, tichiwirirana, tikatadzirana mhai, kana takumbirana ruregerero tikaregererane, ngatitorane tidzoserane patanga tiri tisati tatadzirana. Ndo chinonzi kuregerera. But dambudziko redu ratinoita, tinotora nyaya tobva tadzibhenga. Mhosva hadzibhengwi, vana vamwari, mhosva dzinoregeregwa. Saka murume paakadzoka kumba akadhakwa, akatora ndiro dzose dzejoni ndobva adziputsira pasi, akatora sando akarova plasma kevhi yenyu yamaamatenga. Jesu ari kuti munofanira kutaurirana naye, mobva maregererana. Moza ndakakura nasekuru vangu. Sekuru vangu vaive n'anga, sekuru vangu vaimwe doro. Pandaa ndaa grade 3, vava vakundituma kuinda kundotenga doro nechigubhu chavo chi5 liters. Waiti wadzoka so nechi5 liters, nekuda kwekuti sekuru vangu vaive n'anga, vaitora kapu yakazara vobva vaidira doro, robva razara. Kana doro razara imomo, voti muzukuru oimwa, bvisa uroyi. Saka ndairova kapu iya yobva yapera. Pandozoenda kuchikoro ndichindogara muklasi, chinhu chandaingoita kusvika ndovata ipapo. Kana Mwari vakasandiwanira nyasha zuva iroro, neweti neweti yaibuda, ndakavhagwa naro ndiri muklasi. But still Jesu anongoti, chenjera hama yangu, kana hama yako ikakutadzira uirayire, kana akatendeuka umukangamwira. I still remember ndava kumagrade 6, vaiti vakandituma undotenga skadi kumashops, ndaiti ndakudzoka ndaipfuura nepachibhurani, ndosvika ndonatsoivhura zvakanaka-naka, kaya kaya kasina kubvako kanotaridza kuti inyowani, ndorova ndosvika muhafu. Ndasvika muhafu, ndodhaya pachibhurani, ndobva ndazadzisa imomomo. Zvisingadiwi naMwari hazvo, Mwari havazvidi, but vava vandiguruma ramwirira muropa. Saka dzimwe dzenguva ndaiti ndikazvifunga, ndaihwa misodzi ichiuya kuti dei ndisina kuwanigwa nasha naMwari, dei ndiri munhu akadii nhasi, dei ndiri chidhakwa chakadii nhasi. But still Bhaibheri rinoti, chenjera hama yangu, kana hama yako ikakutadzira uirayire, kana akatendeuka umukangamwire. Vadzidzi vaJesu vanoti, Jesu, uri serious? Muri right here nenyaya yenyu? Kana zvakadaro, Jesu abva atiwedzerei kutenda kwedu. Indakadzidza kubva grade 1 kusvika 7, handakana bhutsu mutsoka. Pandaifamba, ndaitofamba ndichienda kuchikoro ndichigara nambuya, ndichiendiketa kumasure. Vana mbuya vavasina basa nekugambira mabhurugwa evakomana, vainyanya kukoshesa vasikana. Saka ndakazoti rimwe gore, vamwe mbuya vangu vandaigara navo vava nemwana wavo akaenda kuboarding, vamutengera Weinbrenner nyowani. Vamutengera Weinbrenner nyowani, andotamba bhora kuchikoro term 1, ndobva Weinbrenner ikadzoka yakavhurika kudai. Ndobva vakati, no, rega nditenge imwe bhutsu. Vatenga imwe bhutsu, ndobva vamupa bhutsu iyai. Vamupa bhutsu iyaiya, ndobva vachiti, muzaya, chitorawo iyi bhutsu yakandodambugwa nasekuru vako kuchikoro, wochiisonawo gowana kupfeka. Ndakafara zvikuru, ndobva ndaenda kuna aisona shangu, ndobva akandisonera bhutsu zvakanaka-naka. Aisona, ndakati, iyi handii ndinayo iri muplastic, but ndoda kuinda ndakaibata mumavoko. Vandei ndichisangana navo murodhi vanofanira kuona nekuziva kuti kamukomana kataimboseka kachifamba netsoka, izvezvi kaakufamba nebhutsu. Ndobva ndaisvika ndakaibata. Mbuya vakati, tione muzaya bhutsu yako. Pandakavasvitsa shangu, ndo yakava bhaibhai neshangu. But still Jesu haachinji mashoko ake. Anoti, chenjera hama yangu, kana hama yako ikakutadzira uirayire, kana akatendeuka iwe unofanira kumuregerera. Vadzidzi vaJesu vanoti, Ishe, Tiwedzerei kutenda kwedu. Dei Jesu atiwedzera kutenda, tagona kuregerera hama dzedu dzakatitadzira. Dei Jesu atiwedzera kutenda, taregerera shamwari dzedu. Dei Jesu watiwedzera kutenda, tagona kuregerera vavakidzani vedu. Dei Jesu watiwedzera kutenda, tagona kuregerera vatooshanda navo. I still remember rimwe gore sekuru vanonongwa nevanhu musango, vakadhakwa, vakapera nedoro. Vanhu ndobva vavabvunza, "Ko mudhara, wakavatirei musango? Hausi kuona here kuti kwakuda kutovira?" Sekuru ndobva vakati, "Haakudzokereki kumbako. Kamuzukuru kangu kariko kanonzi Munyaradzi, kanoda kundiisira mushonga, kanoda kundiuraya." Ndobva kanzi, "Aiwa, musadaro sekuru, chidzokerai kumba." Ndobva vatogwa, vakawiwa navo kumba. Vawiwa navo kumba, vakasvika, ndobva vati vate mbichana, ndobva vamuka. Pavakamuka, "Ndakatumwa nambuya kundovapa chikafu." Ndobva ndavapa, vakadla. Ndobva vazoti pava paya vakati, "O, kamufanaka kandipa chikafu kanoda kundiuraya. Saka nokuti kanoda kundiuraya, ndatodla chikafu, it means ndinogona kufa panapa." Ndobva vakatora kasachet kesoda, vakadira mukapu yemvura, ndobva vakamwa. Vakavata pasuo retoilet usiku hwose, vakawaridza saga, vachichaya tubed, vachiti, "Kamukomana kaya kanoda kundiuraya." But still Bhaibheri riri kuti, vana vaMwari, chenjera hama yangu. Kana hama yako ikakutadzira, iwe unofanira kuirayira. Kana akatendeuka, umukangamwire. Vadzidzi vaJesu vanoti, "Ishe, tiwedzerei kutenda kwedu." Ngauve munamato wenyu mhai, kuti Mwari vakuwedzerei kutenda, kuti kunyangwe murume achikurovai, vakuwedzerei kutenda, mugone kumuregerera. Ihwai mukoma wangu, musikana akanyepa akati, "Ndiri mhandara yakakwana yakazara." Makatoroora, chitsvakai nyasha kuna Mwari, muti, "Mwari, ndiwedzereiwo kutenda, ndigone kugamuchira chimiro chakasvika mumusha chiri mudzimai wangu." Tsvaka kuna Mwari kuti vakuwedzere kutenda, kuti ugone kugamuchira nekugona kuregerera. Zvakaitika, zvakaitika. Mukoma akatora mota yenyu musina kumupa, ndobva andoibonderesa, asi zvakatoitika. Chikumbira kuna Mwari kuti vakuwedzere kutenda. Hongu, wanga watove padhuze nekuwana tender yanga ichakuitisa mari zhinji, asi akaenda negwekuseri akandokunyomba, zvikavharana, tender ikaramba. Asi zvakatoitika kanhai baba, zvakaitika pastor, zvakaitika elder. Chikumbirai kuna Mwari vakuwedzerei kutenda, mugone kumuregerera. Hongu, zvakatoitika. Vanhu vakafamba vachinyepa, unomwa doro. Vakafamba vachinyepa, mufundisi wenyu unoita upombwe. Vakafamba vachinyepa, haabudi mudzimba dzechirikadzi. Vakafamba vachinyepa, haabvi mucorruption. Vakafamba vachinyepa zvavakanyepa, but still kanhai mwana waMwari, Jesu ari kuti, "Iwe inda unotaura naye. Kana ataura naye akatendeuka, unofanira kumuregerera." Proverbs anoti kudii? Vhesi ya3. Proverbs chapter 27 verse 3. Ibwe rino Ibwe rinorema uye jecha rino uye jecha rinorema, asi kutsamwa kwebenzi kunokunda zvose. Hanzi neBhaibheri, ibwe rinorema, jecha rinorema, asi kutsamwa kwebenzi kunokunda zvose pakurema. Ihwai mhai, kutsamwa kwenyuku, hongu matadzigwa, but kutsamwa kwenyu kunokunda kwejecha nomatombo kurema. Imi chimbondiudzai naimai wangu, murume mamubata ane smero house yake mumba. Handirambi mamubata mhai, ko zvekumwa mushonga wemakonzo zvakubvepi? Kwakutsamwa kwebenzi. Wangu baba, zvakaitika, mudzimai akachita, makatomaona mamafoto, makamaona manudzo ake, makamaona. Ko zvekuda kuzvisungirira zvakubvepi? Ibwe rinorema, jecha rinorema, asi kutsamwa kwebenzi kunokunda zvose. After all mazvipfuudza, iye anosara achiindirira mberi nekurarama. Saka wamafikisa ipapo ndiani? Ibwe rinorema, jecha rinorema. Sisi hongu akakurambai, hongu makagwadziwa pamoyo, moyo wakaneta, but chitarisa kamwana wamai vangu akakurasisa, akaroora umwe musikana. Akaroora umwe musikana, but iye uri kuona here izvezvi kubva zvamarambana aane vana 3, asi wausati warovogwa. Uri ngoti ukadanana nemunhu 2 weeks woti moyo wangu hauchangoiti, zviri kundiremera nekuda kwezvaakandiitira, handichakwanisi kudanana nemunhu, kuda munhu zvakazara. Woti wadanana neuyo wamuramba, woti hazvisi kundiitira. Asi iye zvake zvakamira here? Zvake zviri kuendeka, mhuri iri kuramba ichiindirira mberi. Ihwai vana vaMwari, ibwe rinorema, jecha rinorema, asi kutsamwa kwebenzi kunokunda zvose. Hasha dzako hadzisisiri dzemunhu ari normal, dzava hasha dzebenzi. Ibwe rinorema, jecha rinorema, asi kutsamwa kwebenzi kunokunda zvose. Tsamwa, asi tsamwa uchiziva kuti kune upenyu hunoda kuraramwa mangwana. Ndosaka Bhaibheri richiti tsamwa, asi pakutsamwa kwako usavidza zuva. Nemhaka usingafaniri kuvidza zuva pakutsamwa, nekuti Jesu anotirayira kuti tinofanira kuregerera hama dzedu. Iwai vana vaMwari, pakutsamwa kwauchaita usaitsamwa uchizotadzira Mwari. Vamwe vakatsamwa ndobva vapisa murume nemafuta, but nhasi tarisa, ndiwe the same person aakunyara kufamba nemurume nekuti wakatsamwa sebenzi. Wakatsamwa watadzigwa nemunhu ndobva ukamurova akafa. Nhasi uno ndiwo uri kutsvakwa nemapurisa, uri kuda kuenda kujere nekuti wakatsamwa sebenzi. Hasha dzinoparira mangwana. Ngatizivei chinhu ichi, kana tatadzirana ngatidzokei paround table titaurirane. Kana tataurirana toregerera. Anoti kudii Bhaibheri pana Hebrews chapter 12 verse 14? Hebrews 12 verse 14. Yeah, Hebrews chapter 12 verse 14. Tsvakai rugare navanhu vose, Tsvakai rugare navanhu vose neutsvene, nokuti kunze nekuti kunze kwawo hakuna munhu unogona kuona Mwari. Saka Mwari vari kuti vana vaMwari, pane vanhu vatakatadzirana navo, tsvakai rugare navo neutsvene, nekuti kunze kwazvo izvi hakuna munhu unogona kuona Mwari. Uye uya mukomana akakuramba, tsvaka rugare naye, nekuti ukasawirirana naye haugoni kuzoona Jesu paanouya. Iye uya musikana akakurasisa, tsvaka rugare naye. Iye uya akaputsa zvinhu zvako, akaroveresa mota yako, uye uya akakubira, iye uya akaenda negwesera akatora tenda yako, tsvaka rugare naye. Iye uya akaita kuti udhimotwe pabasa, tsvaka rugare naye. Iye uya akakubira, tsvaka rugare naye. Uya akakumitisira mwana akatiza akaenda Joni, tsvaka rugare naye. Sisi murume akakumitisai akatiza, asi tsvakai rugare naye. Mai makarohwa nemurume, zvakaitika, makamubata nesmall house, zvakaitika, but tsvakai rugare naye neutsvene, nekuti kunze kwazvo hakuna munhu kana mumwe chete anogona kuzoona Jesu paanouya. Hakuna vanhu vakadaro vanochengeta zvigumbu vachazopinda muumambo hwaMwari. Tsvakai rugare nevanhu vose neutsvene. Achipedzisa anoti kudii Jesu pana Luke chapter 6 verse 27. Verse 27. Verse 27. Asi ndinoti kwamuri imi munonzwa, Asi ndinoti kwamuri imi vanonzwa, idai vavengi venyu, idai vavengi venyu, muitire zvakanaka vanokuvengai. Asi ndinoti kwamuri imi vanonzwa, kana Jesu achitaura, idai vavengi venyu, muitire zvakanaka vanokuvengai. Iwe uya wawakatadzirana naye, taurirana naye. Ndoziva kuti wakatsamwa kuti baba vako vakatorererei mai vako mukadzi wechipiri. Ndozviziva zviri kukugwadza, ende hauchatombodi chinhu chine chekuita nababa vako. Chero vakakukumbira mari hautodi kuvapa. Asi hwai chinhu ichi mwana waMwari. BaJesu ari kuti aiwa, aiwa, itirai zvakanaka vanokuvengai. Chengeta baba vako despite zvavakaita pana mai vako. Chengeta mai vako despite kuti vakaramba baba vako. Idai vavengi venyu, muitire zvakanaka vanokuvengai. Iye uya anokutaudza, anokutambudza, anofamba achikunyeya, anoposta zvinhu zvawangoita mumagrupu, akariliza manudzi ako, muitire zvakanaka, muitire zvakanaka. Asi ini ndinoti kwamuri imi vanonzwa, Idai vavengi venyu, muitire zvakanaka vanokuvengai. Iwai vana vaMwari, ndochoga chinhu chinogona kuita kuti isu tigogona kuponeswa. Ndosaka Jesu achitidzidzisa kunamata, achiti Mwari tibetserei, tibetserei, tiregererei zvivi zvedu sekuregerera avo vanotitadzira. Saka the same pace yaunoseta pakuregerera vanokutadzira, ndo zvauri kuti Mwari, zvandinoita izvi kauno aka kuhama dzangu neshamwari dzangu, kaiteiwo mukurarama kwangu. Dei zvaa zvakadaro, tinozoponeswa here nekuchengeta zvigumbu kwatinoita? Tinogona kuzoponeswa here? Mwari vakatora standard yaunoseta, tinogona here kuzoenda kumusha kumusoro kudenga? Iwai vana vaMwari, vadzidzi vanoti, Ishe, tiwedzerei kutenda kwedu. Munamato wangu ndewekuti Mwari vakuwedzere kutenda, ugone kuregerera hama dzako. Mwari vakuregerere, vakubetsere, vawedzere kutenda, ugone kuregerera shamwari dzako. Dei Mwari vakuitirai zvakanaka, vakuwedzerai kutenda. Pavachawedzeraini kutenda, kuti isu tide vavengi vedu, tiitire zvakanaka vanotivenga. May God bless you all. Amen. Rukariro urwo rwangu rusimbire kuna Kristu, handingawiri nemunhu, asi muzita raJesu. Ndinomira kuna Jesu, ndiye dombo neyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Kuti awigwa ngedima, tsitsi dzake ndogarira, mumhepo huru yesimba, ruoko rwake ndobata. Ndinomira kuna Jesu, ndiye dombo neyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Chirangano chake icho nechitsidzo cheroparo zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo. Ndinomira kuna Jesu, ndiye dombo neyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Apo anenge ouya, netsuri ichazoridzwa, ndinoda kuti ndimire naJesu parurudyi rwake. Ndinomira kuna Jesu, ndiye dombo neyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Ndinomira kuna Jesu, ndiye dombo neyo yangu, zvimwe ndichanyura